Right here. Tasika pa KFC ayo competition takaita competition vanhu vakavhota vakaduga vakatora mukombe saka vakaduga kutaura naye neempress malavhas aripo nhasi Yvonne aripo vakaduga varipo vada kupinda interview vambonda matupisa avo nemakuvha avo vachitamba ndovhono yavo vari interview vaisi aiwa vakadugwa aiwa mukombe akatora Gaffa akapunziwa pasi womenda wei akaronga but aiwa atokonzomuitiro plan pambera because budget atandinayo tandine budget ya 2 anenge awina nechimoko chake saka hembe ichi kuna wakatuka malove nemalikes aiwa yakufara aripo bibi ariti saka takumbopinda zvedu mukati timboita tinenge titambawo sevanhu vamwe chete wakaduga kaka unomboona kuti kune mumwe wako kuti uyamborowa nemhepo wochimboita zvakati uchinwiranwirawo uchiwana kumbotaurawo kune mamiro pako unochakutaurira nyaya dzako saka nhasi mambofunga kutiratidza bhebhi renyu vamba netime mudhara musikada kutiratidza bhebhi pane time kumadhaka kuye kwandakabva manje ngaribvise maski kabhebhi atoona kuona rine mavende aiwa ane mavende ndini but tinodanana zvakadaro ende mukati Sanitize first. Wakajud. Uno garo. aiwa mutonherere nesa yeah. Respect. Hey, Papa right. Oh, cool. Right. you are. Stuck out right. Ichgai munagiro. Sakwati.
Wakurasa futi. Hansete hasha. Posso me usar assim, Grambepo? Aí, ó. Chimou continua falando hoje, cara, senão era assim. Balance aí. Balance aí. Aí, eu para nós, cada tempo, cada tempo não sei se é bom. Sei eu não ganhei. Aí, eu acho que Anagirwa. Yes, I. Don't love yacho. Don't love yacho. Mujigisa huyo. Mujigisa Yvonne. Kauva mujigisa. Vamos disso. Essa. o caso do só mana. Angara mas Ababangi kuronga kwezvinhu urikuona vamwe atoda kutenda manje anditi mumba nomuzvirava mubhedha wakauona iwe wodhirop irimo stovhi irimo mapoto kuzowedzera one mapuletsi toda kutenda momusi wekuaustralia ndo vakanditira momusi wekuaustralia vakanditira kuti muve zvamuri mumba meme kutenda Mr. Elchap vakatibhadhara hendi from last year. Vanenge vatova mai kozi munhu anokubatsira even usikazivana neye anenge angofara une kunzwa tsitsika nokurarama kwangu kwandaiita inenyika ndovakanditengera Euchapa anobhadhara rendi. Euchapu ndiye anotibhadhara rendi. Zvese zvakarongeka. Kazi Ghetto Crown tinomutenda kuti ndiye anokurudzira zvese zvezvo urikuona kuti ndisiye hwawawo ndo vagara vachinditaura kuti kuda iwewe hwawawa unomwawo unosvika popi neupenyu hwauri kuita handitoriona kusvika ndihusiye turi kuti ndakaona mabhururu angu andaifamba nawo vamwe unovaziva vakatisiya vatisisina izvo nenyaya yewawa Sisenga cheshe chakazotoka chawemboya nacho chikuedza mazuva yaya makaita kuparara. Waona mani. Saka iwe unoita kuti waizoita upenyu ende taisvisana futi takana. Hapana rinoita patorina yatinoti hapana kana zviripo paipai. Saka ngezvinezvibani. Haye zvinezvi wachii. Kana kuchechi uchitombotishanyira kuchechi zvawaende ndikufara pasara kuti uchitendeuka ndotorungwara iwewe ukakuita unhu uri raiti wokwandiri ikaita unhu uri raiti kwauri hapana chinhu chinotimisa kugara handii ndozvinenge
Madam wangu andika. Gweja tiri kuzvitsvaga zvekuti tiite Zimbabwe uri kuona kuti yakaoma ne mapepa ndinawo inini even nekuchikora unoziva kana chii bati kuti unonanga paki muindustry asi zvopinda hatishayi togona kutsvaga kana kamusika tiri tu handiri waona takuronga musika wedu zvinhu zvakutotangira ipapo at the end of the day amushayika 2 cents ka 3 cents mari yemuriwo amushayi waona ndozvimiro yangu inini na hata adzimai ndadzimai mbono warangu ndokunaka mbono wakunaka yesaya toda kunyadzisa yes ndabva ndakuita nekuonaaoneka asina munhu wadaziva zvandinokuruma respect aiwa nemutenda kristu ndomunhu wandinotendawo pana vamwe vanhu hapana dzimwe dzehama aona iwewe ndipamuniki wako turaona vanyanyisi nekuti pese patinofamba inini atinga chida kunoona kuti ikambote here hapana chiri kushungurudza